Asingeneni ku hot topic yethu yanamhlanje. Hi KVG, hi 326 Express. I am a man aged 32 years and need your help on the platform. I married my wife in February this year. Ndakakwanisa kuunganidza $3,800. So after the lobola ceremony, takakumbira mudzimai wedu. Zvikanzi mwana wedu anobva pano nemuchato. I explained to my in-laws kuti handina mari yemuchato. Besides, personally muchato chinhu chandisingakoshese ini ndakabvisa pfuma, and that's enough. Nyaya yemuchato yakasimbirirwa. My wife akazoya kumba after a few days. She asked me to sit down after work to discuss nyaya yemuchato. She told me kuti she really wants a wedding. And as much as I expressed my disinterest in a wedding, she said it would really mean a lot to her if we had one. I told her I don't have money saved for that. Ndipo paakati, my parents are willing to fund it. After my back and forth akawanda panyai, I gave in and allowed her parents to fund muchato wedu. So they covered venue fees, decor, transport, and food. It seemed much, but they kept saying, Mukwasha, wabamwana we pano, we are doing this for both our children. So ini zvaindiremera ladies, could I just bring myself whilst everything is being done for me? I borrowed $1,000 from my best friend and covered other expenses. Muchato was a long weekend yakapfura ye Easter holiday, and it was the worst day of my life. We started late. Some service providers were not paid. Ndaitoburitsa mari on my special day to manage the chaos. Chakazondibata KVG is 4 tables dzakashaya chikafu. My wife and her family gave us a strict instruction ye guest list of 150 people, 75 people from each family. I made sure that my people vakauya vari 75. Iwo they exceeded the number and chikafu chakatadza kukwana. The 4 tables dzese dzisina kudya were people from my side. It was really bad for my relatives vainge vabva kure kushaya chikafu on my wedding. My wife had made plans for a honeymoon. I refused out of anger and frustration. Kotinono farei when my whole family is angry with me. When I asked Kuti why my tables akashota food, when I asked Kuti why my tables akashota food at tables from my side, Jinorere, she said my sister was in charge of the food and seating arrangements. Vedare, I am truly hurt by what my wife's family did. Should I confront the sister and talk to my in-laws about this? Because shikaramba zvakadai kana kufambirana might be a waste of time because vakatadza kukoshesa my own family. My relationship with my wife is sour, and I wish they had not forced me to go through with this wedding. Ndodi, I need your advice. Your hot topic yethu namhlanje. Thank you so much, Manwe, for the hot topic. Yeah. Vedare, Muchati Bata on 0772162651. Your messages are coming in. Rudo, you say, apachina je marriage apo. Newa daro Rudo. Remember, kuyedza kuti tibatsirane nai munaka iso hot topic yake anenge atoomerwa zveshuwa tikangoti apachina marriage tiri kuti dzika mwana wamai, if you can go deeper there tinzwisiso kuti why you're saying that. 0772162651. Feel free to connect with us and let us know kuti anobatsirika sei murume atitsanangurira nyaya yake muchato. Ma-in-laws vakati aiwa tinokuitirai zvese asi zuva remuchato 4 tables dziri kunzi dzakashota chikafu aiva ari matables emhuri yemurume uyu akafandirwa muchato wake nema-in-laws ake, and ari kuti relationship yangu haisisina kumira mushe, even nemudzimai wangu nekubatwa kwakaitwa hama dzangu. Someone is saying kuti let it go, chikafu chii chikafu chinoraramisa ka hama yangu, chikafu chinoraramisa. Ngatisachirerutsei zvekudaro chikafu, especially kana pari panhau dzemuchato. That's why you find kuti budget rakatokura rinotozonzi pachadiwa mombe, pachadiwa chakati kuti vanhu vadye vafare. So kana tatarisa chiitiko chakaita semuchato hatikwanise kuti chikafu chii.
chikafu think there's that chakakosha. saying, anzi ukama igaswa. Ndo paunotozadziswa ipapo. Zvino kana pari pamuchato pekuti mhuri mbiri dzabatana, pobva pati ava ndo vawana chikafu ava voshaya. Ndiri kutonzwisisa where is coming from, kurwadziwa kwaakaita kuti chikafu chakashayikira side rake. Asi muchatifonera regai tinzwe 0772162651 Star FM. Hello. Hi, maswera sei? Okay, let me use my volume. Ndinotenda dear. Nini ndinoona kuti problem yapeta hanzvadzi yangu apinda mumhuri ine vanhu vari greed vanotonga vasingazive zvigaro zvavo. I like that. Nekuti ava mukwasha ivo yesi ndanatezvara zvinhu zvanofanira kuzvibhalansisa semuroora unofanira kugutisa kumhuri kwauri kuenda ugashirike utambirike